penyu makadiwo imi. Aiwa tinofara, aiwa tinokutendai nemukana wamatipa timbokurukura. Aiwa tese tinongotendana. Alright. Baba tiri kunoku ku Epworth. Nzvimbo inoyi mungada kutizivisawo kuti munoizivawo sei uyezve manenguva yakareba sei muri muno? Hai ini ndinoti divi kunoku. Kubvira kuma 88. Okay. Ndanda kudivi kunoku kuma 1988. Alright. Asi muno mu Epworth ndakapindamo ndakapindamo 88 but kunoku ndakazouya kuma 94. Kuma 94. Ndanda kuno. Alright. Nzvimbo iyi panguva yamakasvika kunoku zvii zvaimboitika munharaunda inoyi especially pachidhamu ichi? Chidhamu ichi chine mhepo dzokuti anenge angotsamwa mumisha umu. Okay. Anongoya achizviwisira imomo kuti afe. Kukomita suicide. Suicide, that's right. Yei. Zvinogonotora nguva yakareba sei pasati paonekwa munhu akafira imomo? Apa hatiwanzopfuura mwedzi yakaita kumina kana kuti mishanu tinoona zvaitika. Kureva kuti zvoni nairo dhamu iri rinogona ritori nemweya inotoshedza vanhu. Izvo itoti ndochokwadi. Alright. Kana vachibva kumba vachiuya vamwe vanotobva kana kusiri muno muEpworth kutofamba mutunhu kumasabhabha mamwe kungoya ozopinda. Takatozombonyurira mumwe pamirapo akabuda tiri varume vakati vatatu vana ari wechidzimai achiti ndiri kuona zvinhu zviri kufamba kumba kwake kumasabhabha kwete kuno. Asi uye akapona. Saka zvinhu zvake ndo zvakamubva zvamutungamirira kuti enda kunoko. Aiwa inyaya yekuziva kuti panapa pane dhamu rokuti munhu akapinda mukanonoka kununura watofa. Saka zinyaya dzacho nonobva watoshaya. Tiri kunzwa futi zvakare kuti zvoni pane vamwe vanopondwa zvakare. Vanopondwa vari samwe vouya vobva vadi vangodhampwa imomo kuti aite sekunge adi sekunge ngofa achizvipisira but munhu akapondewa. Saka rotori dambudziko rakakura ratinaro panapa. So ndeipi solution yamungafunga imimi sevagari vemunharaunda maane nguva yamungafunga kuti zvingaitwe padhamu rinoiri? Iyi solution yakambotorwa nestate vakaisa fence, asi vakadimbudzira vestate vacho dai vakaisa vachengetedzi vefence nekuti mbavha dzinouya dzocheka fence ndobva vayabva cheka fence nekutora mapozi acho. Alright, pana pakatombova nesecurity fence pana? Yakatomboiswa. Kureva kuti next time kana vachizoisa fence ngavabve vaisa futi vanochengetedza. Vanoda ma-armed forces anenge achichengeta vatori armed. Alright. Anotoita semashift ekuchinjana. Izvi zvakanakira kuti panobva pachengetedzwa zvakare upenyu hwevanhu. Ndizvozvo. Aiwa tinokutendai nekukurukura nesu kwamaita pano paRueki. Aiwa nesuwo tinongotenda nokutaurwa kwataita. Ndofunga muri kungozvinzwira kuti zvoni panapa kutoti zvinake zviite nani paitoda kuti paiswe security yakasimba nevanenge vachichengetedza. Aiwa handei zvakare tinonzwa vamwe kuti vanoti kudii.